Aiwa varimi, nguva ino yekunaya mvura tinoona isusu kuti zvakawanda zvinobuda ndongo yatodya ishwa, ndongo yatodya zvinhu zvakawandisa. Tichiona zvakare kuti ndongo yatinge tichidya miriwo yakasiyana siyana. Ndinoona inini kuti zvimwe zvinhu zvatoti sora inoita miriwo. Tiri kutarisa isu miriwo yakafanana nana bonongwe, tine muriwo wakafanana nana bora sango, tine muriwo wakafanana runi, nyeve. Tine muriwo wakafanana nana mutsine, tine muriwo wakafanana nana kaborapoto, tine miriwo yakafanana derere, tine miriwo yakawandisa yatokwanisa kunge tichiwana muminda medu. Kuwanda kwemiriwo uku tinoona isusu kuti tinogona kudya iri fresh yakadai, tinogona kuinanika tozoishandisa yaoma, uyezve tinoona kuti zvinenge zvakawandisa zvekuti izvo kuti tidye tichipedza hatikwanisi, totogona kutema iri fresh seizvozvi tonatsorongedza yedu zvakanaka toendesa mumasupermarkets tonotengesa imari iri kuuya. Zvataomesa zviya togona kuzozvitengesa zvakare toona mari yakutoya mumba. Uyezve zvazvakanakira ndezvekuti kudya kwatenge tichiita miriwo iyi tenge tichidya zvinhu zvakasiyana siyana zvinenge zvichibva umu zvinovaka mwiri nezvinorapa zvirwere. Ndoti fanike uno uyu tinoona isusu kuti muriwo uyu unonziwo mubora sango unogona kugadzirisa nyaya dzemaBP, unogona kugadzirisa nyaya dzeshuga, nyaya dzanaruni unogona kuchenesa miri yedu yatoti kudetoxifya kuya nehudyo hunenge hurimo hwakawandisa hunovaka mwiri zvakare. Tinoona isusu kuti miriwo iyi tikaidyirira miriwo inotibatsira mukuunza mari nekuunza hutano, uyezve nekuti tinge tichigara takasimba, uyezve inobatsira panjere kuti tinge tichigadzirisa kufunga kwedu nekugadzirisa hutano hwemadzimai mukurarama kwatinenge tichiita zvichienderana futi nekugeza kwavanenge vachiita kuya. Asi chandoda kukurudzira varimi ndechekuti miriwo iyi usangotorwe mwoyo nemuriwo waona uri munda memunhu, nokuti uchapinda munda memunhu uchida kutora usingazivi kuti afafaidza mishonga here yesora, usingazivi kuti afafaidza here mishonga yezvipembenene, wakunotora wakunodya poison. Toda kuti zvakare kana tangopedza kusipira mishonga yedu hatifaniri kungopinda takutema miriwo iyi. Miriwo iyi tokurudzira hedu kuti paya panenge pakaorera, panenge pari kunze kwemunda inenge ichingokurayo ndo patotema ipapo tichibega hedu tichidya. Tosiyana nezvemunda, because tikada kunakidzwa nekuisiya rumunda zvakare kuti tozotema tichinodya, zvoreva kuti taakutosiya sora mumunda raakuita zviya zvekuti izvo raakutunzira zvirwere, raakutunzira zvipembenene, raakudya mvura yatinenge tichida kuenda zvirimwa, yaakudya zvatinenge tichida kuti zviende kurima, yaakubvisa mhepo inenge yatinenge tichida kuti tiende kuzvirimwa, yaakutapudza zuva ratinenge tichida kuti riende kuzvirimwa, raakuwanza uwandu hwembesa pachinzvimbo chimwe chete. Zvoreva kuti chirimwa chedu hachichakuri mushe nekuti tasiya sora ririmo munda. Ngatidyei asi tichidyira kunze minda yedu yakachena.